Streets a social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndisvitsa kwamuri nokasika. Imonyora comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. So chiterera kana uri munyawani usati wasubscribe pa Seh TV, aiwa mukana uchiripo kuti subscribe. Totena on notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Aiwa ndichito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinti. So nyaya ndauya nayo nyaya kupisa yakando ma streets zviri kuratidza kuti zvoni Moirah night uyo akanga ari mbori mudzimai wa Seh Calaz vakava nemwana vese ari kuratidza kuti zvoni aenda ane mapepa aita kumagweta anoratidza kuti zvoni Seh Calaz anenge ari kupomerwa nyaya yekuti haasi kuchengeta mwana wake nekuti vaviri ava sekuziva kwenyu havasisiri vese vakadivorce anditi vakasiyana makore nguva dzakapera anditi so dambudziko riripo Moirah anenge ari kuripota kuti zvoni Seh Calaz haasi kuchengeta mwana tisiri kuziva kuti amount yanyorwa pa ndiyo here yechokwadi nevamwe wanyora kuti hanzi iye Moirah akuchidhimanda $2,000 ye maintenance yemwana atiso 2000 muZimbabwe nochishanda kupiko kwekuti ungatonzi wobvisa imwe 2000 zvinhu zvachona ameno kana kuti exaggeration yevanonyora mapepa nawo ndofunga vanyora ndivava ndofunga muri ngozvionera ameno kuti munozviona sei vazukuru Moirah kazhinji anowinza drama rake kusocial media ameno kuti munozviona sei kazhinji anowanzouya nedrama rakawanda mashure kundoziva nyaya dzachona dzakambotaurika but mupanditi manje ameno kuti acharespondere kana kuti kudii but mupanditi wanzomuziva asinganyanyova nemashoko akawanda but apa tizive pandiwo nyaya ari kuaccuswa nayo Seh Calaz kuti haasi kuchengeta mwana akutogadzirwa mapepa emaintenance naMoirah night pamwe nemagweta ake ndo nyaya yandandiwezokuzivisa zviri kuitika kuceleb world kumacelebrities enyu from angle then the only Zimbabwean angle ngataurira necomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi tichiti chi much love.